Ndokumbiroka yo push baba. Mati, zviri sei sei? Ha, unogara kuno kwanti? Oh ndau ndimo ndaona muchinifura ka. Asi murubva kuchechi. Oh ndachitobva kuchechi. Asi manje. Ndinoita mana kupresent oshe. Oh right, munoita all right, munonzwa. Oh aindotwa kunonzi chi Movin kagudu. Ndikuda ndorauya padhuze. Kuna makwa Movin andi. Pangaite patingawane fuel padhuze. Oh fuel. Fuel ningakutowanika kuseri kune chimwe chigaraji. Kure. Maybe 10 kilometers. Zvira zvese ndikakupai kana dola mukoma undawapa ichereke munomanya. Oro tikaipusha. Oh. But mambondisiya hapo mndara. Ndamorisa mukandiignore. Ndandipa phone ndideka songo Movin. Ndibasire kuti ndipushe mota. Oh, it's okay. Munonipa mari. Gozi mambondisiya paro. Kateni. Garaima ndipa. Aiwa, garaima ndipa. Izvo zvanda change. Tikasvika pa garage. Aiwa, ndonotsvaga change. Kandodira pa garage ngoma. Kandodira pa garage. Ndobva ndakusira. But mambondisiya. Kana unonorora so. Ndikupushe. Wakatotanga urikubva unorora so. Chipinda ndiri kumhanya ipapa ndiri kubva kuchechi. Alright ngoma. Vanyasha vapedza kuningirira. Alright, mira ndibosam. Ndite. Ya, and mungopusha. Mira. Pusha. Ande. Bo. Ande. Chimutsa zve. Haisi kumuka ina fuel. Ore boy push. Chimira zve. Chimira. Chini primary yangu baba. Chini primary yangu kada yangu. Chini